Rakava buno risifemberi, chitsauko 13. Zvakabva pasi pamire kunzanga kwaMasvinyange, kuna VaSekesai audzwa nezvekuzvarirwa kwaYeukai, akasvikozivisawo amai vake nezvenyaya iyi. Naivo VaMaingeni vakabaiwa mwoyo zvikuru, asi Pasipamire akasimbirira nerekuti anototema ugariri kwaVaMbambara chete. Amai vake havana kumurambidza nokuti vakaona kuti vaizobva vanyanya kumurwadzisa zvikuru. Zuva rakateverana rokubva kwaNhopi atavira paVaMbambara auya nezviyo zvaizadza matengu matatu nembudzi yousavi uye aine chinangwa chokuratidzwa mwana kana kuti mukadzi ainge azvarirwa kuna Bvunzawabaya. Ndiro zuva rakasvikawo Masendeke paVaMbambara. Masendeke aiva mumwe murume aigara munyika maNyandoro aiva nembiri chose. Masendeke ndiye akazokumbirwa naPasipamire kuti andomusvitsira nyaya yake kwaVaMbambara yokutema hugariri pamusha pavo. Akabvuma aenda. Aiyera mutupo mumwe naPasipamire. Masendeke akananga kudare rekumusoro nenguva dzorudziyakamwe uko kwaiva kudare rekwaMbambara iye ari wekudare rekuzasi. Nzanga iyi yainge iine matare maviri kudai nokuda kwekuganhurwa kwenzanga iyi namabwe ainge akaita chinzvimbo chakareba zvishoma chinova chaisagona kuti dzimba dzivakwepo. Saka kwakazoitwa matare maviri kurerutsira vaya vaizounza zvokudya kudare kuti vasazofamba nzvimbo yakareba kuunza zvokudya. Saka dare rekumusoro iri raiva rokumabudazuva, rezasi riri rekumavirira. Masendeke apedza kumutsana naVaMbambara akakumbira kuti amboonana navo pavo voga. Vakanogara pasi pomuti. Vatura mafemo Masendeke akati, Une ndoro, achiuchira akazvirereka. Hongu nyakudirwa. Vakadavira VaMbambara vakateereresa zvaitaurwa. Ndiniwo mwana wenyu ndati ndivirimewo kwamuri nhari. Virima zvako shava. Vakadavira VaMbambara. Chakupa ronda chati nhunzi dzikudye une ndoro. Ndizvozvo nyakudirwa. Munongozivawo kuti asingashambe maoko panodya vamwe hunga akaguta. Hongu nhuka. Zvino inini ndashamba maoko ndinoda hangu kunanzva tsoka dzenyu. Hezvo shava. Ndada hangu kuti ndive muranda wenyu une ndoro. Hezvo shava. Kwamunoda kosi kuti ndiende nditumei ndinoenda. Yekani nyakudirwa. Kuti zvimwe pamunodira henyu mungazondibuditsa mugota. Hezvo shava. Ndazvipira zvangu kutema ugariri pemuri une ndoro. Hongu shava. Ndateterera ndauchira nenzeve dzose. Ingondinzwaiwo chichemo changu. Akabva aombera kuratidza kuti apedza. Hadzirime dzinonzwa nyakudirwa. Hongu une ndoro achiuchira. Asika kupedza bvupa hurangana nehuro. Ndizvozvo nhari. Akabvumira Masendeka achiuchira akazvirereka. Uyeka kuvhanga mukaka hurangana. Ndizvozvo une ndoro dama rako idzvene. Zvino mwana wokwani ane shoko iri? Ndiyeka wenyu pasi pamire gore renhamo anogara munzanga yaNyanzira. Uya mukomana wembiri yokushanda here uyu? Hongu une ndoro. Dama rako iri ndarinzwa. Asi rinofanira kutanga rambonozeyewa nedare remusha kusvikira raota risati radzokera kwauri. Hongu une ndoro. Kana musha warigamuchira tingati rinenge rapfava senyama yerurimi. Yekani une ndoro. Asiwo kana musha waomerwa nokuruvhiya senyama yemusoro. Hezvo nhari. Woziva kuti kuwana ndimbuya. Hongu une ndoro. Kwatiri isu vanhurume nhamo yedu tinoizivirana, kutsva kwendebvu tinodzimurana. Ndizvozvo nhari. Waita mhanza nokuti vatete vachiri pano. Zvino togoizeya nhasi, mangwana wogozodzoka hako wonzwa mhinduro yedama rako. Mazvita nhari, mazvita baba vangu, kuzvipa henyu nguva yekunzwa marutsi enherera yenyu iyi. Mangwana chaiwo ndinodzoka une ndoro, ndinoti kudai midzimu yongomunzwawo. Akadaro achiuchira norufaro vakaparadzana. Mangwanani ose vanhukadzi vepaMbambara vaiva mushishi yokusvina nokushambidza hura namakuru embudzi yakanga yauraiwa iya. Ava masikati vanhu vapedza kudya. VaMbambara vakaunganidza mhuri yavo yose ndokuipirawo nyaya yavaiva nayo voti, Imi vatete nemamai vaYeukai, Ndakuunganidzai nyaya inenge duku asi iri huru. Handizivi kuti chii chaizvo chava kuitika mumusha muno. Matare omusha ava kudaidzana nhai. Zvisinei, ndiko kukura kwemusha. Pano ndine dama randisvikirawo mangwananano. Ndamborizeya ndikafunga kuti zviri nani ndirikandewo mamuri tigoita muonera pamwe kugovana nyama yokudhenera kwavavhimi. Nyaya iyi yasvika naMasendeke. Hafambira nyaya yapasi pamire mwana waGore renhamo. Gore renhamo wokufa gore riya auraiwa nembada pedyo nekuchikomo chaZizi. Anonzi anochema norokuti akura odawo kubuda mugota asi muchena zvake nekuda kweunherera hwake saka ari kutsvakawo kutema hugariri anangawo imba ino zvino amheno kuti imiwo munotii nazvo Pakamboita chinguva pasina apindura. VaSekesai naVaSwededzai vakangotarisana chete. Pava paya VaSekesai saivo vatete vakazoti, Hezvo ka muroora, dama rakandwa kwatiri iri totii? Kweteka vatete, vana ava ndevenyu, nemusha uyu ndewenyu imi vana vaBiri naGanyire. Ini ndiri mutorwa mumusha muno, handingauye ndototonga musha una varidzi vawo. Ini ndinotongoti zvamunenge maronga ndizvozvo. Hezvoka imi vakomana Dambudzo newe Taruvinga, ndimi vanhurume munotii nazvo? Vakabvunza zvavo sechirango. Ah, ah, vatete ndimi vakuru isu tinongobvuma zvamunenge mataura imi akadaro dambudzo achitonyara zvake vasekesai vakazoti une ndoro sokuona kwangu aiwa isu vamwe tazvinzwa tinotenda kuti matizivisawo asika musha uno ndewenyu nevana ndevenyu. Imi chingogurai zvamunoona zvinotibatsira. Kwatiri hakuna makukutu kwete. Ko, zvekutema hugariri zvitsva here? Handiti vazhinji vanowana nenzira imwe cheteyo? Ko, handiti murombo munhu? Handiti kuvingwa kudai kukudzwa? Munoziva sei pamwe midzimu yedu ndiyo yaronga kudai kuitira kuti nekutema hugariri kwake ari muranda zvimwe angasiye pano pamusha pava nemusandu. Imwe nguva angasiye pano pava nepfuma ingaite kuti vana Dambudzo vagogonawo kurooresa. Chingoitai zvamunoona imii nhari. Varume ndivo vanopeta nhau dzomusha. Vakadaro vaSekesai vasununguka chose. Zvakanakai. Nyaya iyi ndochigura norokuti mukomana uyu ochiuya zvake ozotema ugariri. Asi tose tochiziva kuti takangotarisira kupedza ngozi iyi nepana Pfumisai kana atigutsa pabasa rake. Moziva kuti mumusha muno tagamuchira ngozi. Kuti tisava nayo, mwanasikana aripo ndiye otoiripa. Iri rava basa renyu imi vanatete navazukuru venyu kuti vose vagare vachiziva izvozvi pamwe chete nemi amai vavo. Nhasi mumusha muno toziva kuti mukuru takazvarira, muduku otemerwa ugariri. Ndapedza. VaSekesai naVaSwededzai vakauchira kuratidza kubvuma kwavo. VaMbambara vakasimuka voenda zvavo. VaSekesai vakasara vokurukura mazwi okuyemura pasi pamire. Asi mumoyo vainetseka namazwi ainge apedzisirwa kutaurwa napasi pamire ekuti kana ozotema ugariri anenge achitemera Yeukai aakambotaura pavakamuudza nezvekuzvarirwa kwaYeukai kuna Bvunzawabaya. Mashoko aya havana wavakataurira kunyangwe iye Yeukai wacho. Chifumi chemangwana agarwa dare iri, Masendeke akabva asvika nenguva dzomudziya kamwe. VaMbambara pavakamuona achiuya vakabva vachingurana naye ndokuendesana parutivi. Vakaendesana pedyo nekumba kwavo ndokunogara pasi pomuti waiva kunze kwechivanze. Vose vatura mafemo, Masendeke akati, Ndadzoka une ndoro kumhinduro yechichemo changu chiya. Achiuchira akazvirereka chose. Iwe Masendeke, pasi pamira ashinga zvechokwadi here kutema ugariri pano? Hongu, baba, ashinga uye anozvipira nemwoyo wose kana imi mabvuma, akadaro Masendeke. Unoziva kuti anotema hugarira hasarudzi kuti abuditswa mugota nani kana kuti newaanoda iye asi kuti anongogamuchira chero waanenge apiwa. Hongu, ndinozviziva baba. Unozivaka kuti pano ndinongova navana vavasikana vaviri chete, kuti Yeukai naPfumisai. Hongu, ndinozviziva une ndoro. Zvino, kana iye azvipira kutema hugariri pano, ini nemhuri yangu tinobvuma. Chondokumbira iwe Masendeke kuti uite ndechekundotora yepasi pamire auye pano. Sezvo Masendeke akanga auya napasi pamire, asi amusiya pachitondo chaiva pedyo nomusha waVaMbambara, vakabva vandomushevedza. Pakauya pasi pamire akabva achiuchira nokukwazisana naVaMbambara ndokubva VaMbambara vatanga kutaura. Vakatarisa pasi pamire. Semutemo waunoziva wougariri, iwe hauna mukadzi watati takupa pano kwete. Tichazokupa kana taona kuti basa rako pano riri kutigutsa. Tatofadzwa nemashandiro ako ndiko kuti tigozofunga zvatingakuitire. Kana usingatigutse, tinokurumidza kukuudza pachiri pedyo kuti nzira igumbu. Asi ndinofunga kuti semunhu ane zvaanovavarira, uchaedza chose kuti utifadze pane basa rako. Saka zvava kwauri kuita zvinoita kuti uwane zvaunovavarira. Pano tichangokubatawo somwana wepano, asiwo woziva zvawakavinga. Wochivawo munhu ane tsika, ane hunhu uye anoteerera. Wazvinzwaka? Ndiri kuzvinzwa baba. Une ndoro uye ndinobvuma kuita zvose izvozvo. Zvino mochienda monozivisa amai vapasi pamire kuti isu kuno tabvuma, asi ndinodawo kutaura navo ini pachangu semunhu mukuru. Unogona zvako kuzouya navo kana wozouya kuzogara pano. Asi zvandingaone zvinganake kuti iwe uvakewo dumba rako parutivi pegota revakomana apa kuti ugochiva munhu akasununguka nokuti haungazogara navanatezvara vako vana Dambudzo ava mugota mavo. Mangwana ungafuma woripiswa. Naizvozvo ungagone zvako kuvaka dumba rako uchibva kumba kusvikira rapera. Kana rapera wozotuta zvako twako wozogarira pano. Ndipo patichazotanga kukutuma zvokuita ipapo. Ini ndapedza, hamheno kuti une shoko here. Vakapeta vaMbambara. Hongu, shoko ndinaro une ndoro. Shoko rangu nderekuda kutenda vachiuchira vose naMasendeke. Haiwaka mazvita nhari, zvaitwa maoko mavi. Vazungu vedande vari mumatanga vakabva mazumba mbira dzichirira mudziva. Maita nhuka, maita biri naganyire, maita une ndoro nhari. Zvaonekwa vekwaMugaraukombwa vane mhuka isingaoneki, vokwaChotakurwa vane meso anenge mbiti, vekwaMuchemwa neshiri vane kufamba kunenge kukavira nyimo, vekwaJekamvura maita nyamasvisva, vekwamhepo inoriga zvuru, maita vabiri naganyire, makorekore, haiwa zvaonekwa nhari, zvaitwa une ndoro, maita mutsunga hwedande. Uchinyanyotendeiko kudai nyakudirwa? Uchazonyanya kutenda kana wabudirira pachinangwa chako. Nesuwo tichitendawo, pari zvino pachiri pedyo. Vakadaro vaMbambara vachigamuchira mashoko okudetembwa kwavaitwa uku. Kudai machibva mandiratidza pokuvakira dumba rangu, une ndoro, kuti kana ndouya handichakunetsei zvekare. Akakumbira pasi pamire. Vakabva vadungamidzana vose naMasendeke vonoratidzana. Pasi pamire akagutsikana nenzvimbo yacho. Vapedza izvi, akazobva okwazisana nomunhu wose aiva mumusha umu. VaMbambara vakazozivisa mhuri yavo nezvomweni uyu kuti ndiye wavainge vataura nezvake maererano nezvekutema hugariri. Vakazivisawo kuti achazenga achizovaka dumba rake pavainge varatidzana. VaMbambara vakaonekana napasi pamire naMasendeke ivo vodzokera zvavo kudare kwaiva navamwe. Uyuwo pasi pamire akasara achitara paaizovakira dumba rake. Akabva asiya atochera hwaro hwedumba iri nebadza reserima. Pasi pamire akanozvitemera mapango nokuatakura achibatsirwa nomunin'ina wake Tawanda. Namazuva mashanu dumba rapasi pamire rainge rapera. Pasi pamire akazivisa vaMasendeke kuti vaudze vaMbambara kuti muzuva raitevera aizenge achizobva ouya kuzotanga rwendo rwake rwokutema ugariri. Musi wokutama kwagore renhamo achizogara paVaMbambara uyu, Pasipamire akaperekedzwa novokwake vaiti vaMaingeni, amai vake, nomunun'una wake Tawanda nehanzvadzi yake Mukai nomunyai wake VaMasendeke. Vakasvikotambirwa norufaro rukuru kwazvo. VaMbambara naVaSekesai naVaSwededzai naiye Pasipamire vakakurukura nokubvumirana kwavo kuti Pasipamire ateme hugariri pamba pavo. Vose vakagutsikana nokubvumirana panyaya iyi. Masendeke naVaMaingeni nemhuri yavo vakazodzokera vosiya Pasipamire paVaMbambara zuva rogara miti. Aya ndiwo mawiro aPasipamire aakaita paVaMbambara kuzotema hugariri. Iyi yaiva nguva yapakati pomwedzi wegumiguru, minhondo nemisasa yopfumvutira, nyenze dzorira.